Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hei, pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Iniwo nditori munhu ane mari dzake. But hei mukoma, ndine umwe mukadzi uyo wandava kudanana naye, saka kubva apa pandakaita zvinhu zvose izvi zveurombwa ndainge ndichingodhila navo vasikana vemuno muSouth Africa sezvo ivo vachida zvinhu. Saka ndinowanzo kuti kana ndikasangana navo, kunyange ukasangana naye mwana wemuno muSouth Africa, kana ukangomuflashira mari, kunyange ukamuudza kuti handei mutoilet tinge tichinoita bonde, haamborambi. Saka nekuda kwekuti mhiko dzangu mukoma dzinoda kuti ndinge ndichitongorara nemukadzi wandinenge ndichabva mukungodanana naye very fast, saka ndokusaka ndainge ndichingodanana navo vakadzi ava vemuno muSouth Africa. So mukoma, ininiwo ndakaromba. Saka pandakaromba ipapo ndakabva ndazonzi painge paine maoption maviri. Saka option imwe yacho yainge iri yekuti ndainge ndichazopiwa makore mashomanana ekuti ndinge ndichizorarama. Then imwe option yacho yainge iri yekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizochekeresa vabereki vangu nechinin'ina changu. Zvino mukoma, ndakabva ndazviudza kuti ko ingawani kuuya kwandainge ndakaita kuno kuJoni, handiti ndainge ndakauya kuti ndinge ndichizokwanisa kuzochengetawo vabereki vangu zvekare nekuzovabatsira kuti vange vachizoendesawo munin'ina wangu kuchikoro. Ndikabva ndati hazvigoneki kuti imimi munge muchindiudza kuti ndinge ndichichekeresa mhuri yangu. Saka ivo vakabva vatsamwa, vakabva vati glazi iri, because ivo vanorombesa vachishandisa glazi, vakabva vati glazi iri iro ranga rasarudza kuti unge uchichekeresa vabereki vako, ende dai wanga wabvuma kuchekeresa vabereki vako, and after that wozochekeresa chinun'una chako, wanga uchazorarama kwemakore akawanda uchingoita mari. Zvino iwewo wabva waramba, then glazi iri iro vava kuchikupa makore mashomanana. Ndokubva ndati zviri nani kuti ndinge ndichipiwa makore mashomanana ndongoenjoya mari dzangu, ndobva ndazongofa zvangu. Saka ndakabva ndazopiwa nyanga. Nyanga iyi mukoma handikwanisi kunyatsokuidescribe, but iyo yakaita sekunge nyanga yembudzi, but chinyanga chacho chidiki mukoma. Ndakabva ndazopiwa nyanga iyoyo, ndikabva ndazonzi nyanga iyi ndo yandaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa pose apo pandinenge ndichiita mhiko, sezvo mari yangu ichingo appear from nowhere. Saka zvandinowanzo kuita ndezvekuti kana ndikasangana nemusikana uyo wandinenge ndachiva, musati kana ndatora musikana uya wandinenge ndichida kusacrifice, ndinobva ndauya naye kumba kwangu. Saka chinyanga ichi chinogara muwardrobe, ndinobva ndazotora chinyanga chiya, then paya pandinenge ndava kuita romance, paya ndichimubata-bata, ndinobva ndazotanga kupfekedzera chinyanga ichocho, ndichichipfekedzera musikarudzi yake, kuzonosvika chinyanga ichocho chapinda musikarudzi yake. Chinoti kana chapinda musikarudzi yake, chinobva chazoenda kuchibereko, chobva chazotanga kuparadza chibereko chake. Kuparara kunenge kuchiita chibereko chake ndo kuraramawo kwandinenge ndichiita, nekuti inini ndakaudzwa nen'anga iyo yakandirombesa kuti ndakangofanana nebhatiri rasara ne1%. At any given moment ndinokwanisa kufa. Hanzi I only have one day to live, but mhiko idzi ndo dzinoita kuti ndirarame pose pandinochekeresa vasikana ava, then at least my life will be extended for another day. Saka mumwe musikana uyo wandakatora, musikana uyu chikonzero chakaita kuti ndinge ndichizomutora ndichimuchekeresa, it was because she looked so innocent, ende ndakati ndamutora paya musikana uyu ndokubva ndazomuradzika pambedha. So ndakabva ndazotanga kumupa romance, ndichimubata ndichiita sei. So for me to do this ritual, ndinofanira kuti ndinge ndichizodegrade the woman that I will be with. Saka uyu zvandakamuita ndezvekudai, ndakabva ndazotora chigunwe changu ndokubva ndazochipfekedzera musikarudzi yake. Mushure mekunge ndachipfekedzera musikarudzi yake, ndikabva ndatora zviviri zvigunwe zvikakwana, kuzosvika ndazopfumba chibhakera, ndokubva ndatanga kumanikidza chibhakera chiya kuti chinge chichipinda musikarudzi yake. Iye ainge achiti zvainge zvichirwadza, but ndakazviita zvinhu
izvi ndichitira kuti iye ange achinzwa kurwadziwa kuitira kuti mhiko dzangu dzinge dzichizoshanda. Ndakati ndapedza kudaro ndokubva ndazosimuka ndichiita sekunge ndainge ndichienda kunotora macondoms ndokubva ndazovhura wardrobe. Iye akafungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichitora macondoms but mukoma ndainge ndichitotora nyanga iya. Then ndakazoti ndadzoka manje ndokubva ndaenderera mberi ndichingoshandisa zvigunwe zvangu ndichimuita bonde nezvigunwe ndokubva ndazopfekedzera nyanga iya ndokubva ndachizotanga manje kuita bonde naye mushure mekunge ndazopfeka condom. So ndakati ndoita bonde naye ndaita ndichitarisa ndichiburitsa ndichitarisa because kuti ndinge ndichiona kuti mhiko dzacho dziri kuita ndinofanira kuti ndinge ndichizoona ropa pasikarudzi yangu kurakidza kuti nyanga iyi inenge yatobvarura chibereko chemusikana kana kuti mukadzi uyo wandinenge ndivete naye. Saka iye manje zvakazomubhohwa akabva azoti ko uri kuita seiko, why is it uri kuti kana ukangoita ruviri rutatu then wobva waburitsa sikarudzi yako wobva waitarisa. Saka iye akabva azomuka. Hei paakamuka mukoma akazoti atarira kudai avheneka ndopaakabva azoona kuti protector rose rainge rakazara neropa ndokubva atanga kuapologiza because iye ainge achitofungidzira kuti ainge aenda kumaperiods. She was very apologetic akabva ati so sorry, I never knew kuti ndichaenda kumaperiods today. I was thinking kuti I was going to be on my period in the next coming days. Ndokubva ati sorry achiapologiza. Ndikabva ndamuti it is okay. So akati achikumbira sorry kudaro ndikabva ndamuti ndainge ndichida kudzokera zvekare maari. Akabva ati are you sure, are you like serious? Ndikabva ndati hongu, I just wanted to make love to her. Akabva ati if it is fine by you saka ngatingoitai kwacho. Ndokubva tatanga kuita paya mukoma. By the time pandakapedza round iyoyo I swear to you kuti there was blood everywhere. Ndainge ndava neropa everywhere kusikarudzi kumabhora uku. Even mangwana acho patakazomuka nekuti takazoita usiku hwose tichingoita bonde. Hey mukoma, it was really messy and she was apologizing nekuti sheets, the whole bedding there was just blood. But iye ndakabva ndazomudza kuti asaita worried because inini ndainge ndiine musikana webasa. So mukoma nashi musikana uyu pandakaona kuti ndainge ndatomuchekeresa ndokubva ndazomuudza kuti iye aifanira kuti ange achizoenda kumba kwavo. Saka akabva azoenda kumba kwefriend yacho. Saka vakabva vazotanga manje kunditextera vachiti iye musikana uyu wangu ainge achirwara but mukoma I then ignored them because I knew kuti she was going to die. Saka musi wacho iwoyo zvekare ndakabva ndazokecha zvekare umwe mukadzi. Saka mukadzi uyu iye anoshanda kuma areas kuno kwandinogara, she is just a maid. Saka pandakamukecha mukoma ndainge nditori nepfungwa dzekuti ndinofanira kuti ndinge ndichimuchekeresa. Saka ndakazoti ndava naye mukoma ndopandakabva ndazoona kuti uyu ndiye anonzi mukadzi werudzi rwangu uye zvekare mukadzi ane hunhu because takati takagara paya instead of her asking me kuti ndainge ndichazomupei since this was just a hookup, she was just sitting there mukoma and she was very humble. Ndokubva ndatanga kumubvunza all about her plans. Ndikabva ndaona kuti mukadzi uyu munhu wekutoti she is the breadwinner in her family. Mhuri yose yake yakasiya kuZimbabwe inototarisira iye. Sandakabva ndazotanga kumukompea nevasikana vemuno muSouth Africa. These girls vemuno mukoma hunhu hwavo hwakangofanana. Ukangosangana nemunhu nhasi anenge ava kutotanga kutokuudza maproblems ake kuti kumba uko zvakadai zvikadai, my friend ane iPhone because vazhinji vacho mukoma chavanongoda kungoshandisa maiPhone. Ndakadanana nevasikana vekuti ndaiti ndichienda kunomupick up wanyatsokuona kuti this woman she is smelling poverty. Macho maanenge achibuda it will be just pure poverty. But kana wava nemunhu manje wava kumba kwako obva watanga kunzwa munhu achiti ndinoda iPhone, ndoda kuti unge uchinditengera iPhone. Vazhinji vacho they don't even have any dreams to dream of getting out of that poverty life. Most of them they just dream of owning the latest iPhone. Vazhinji vacho mukoma vandinenge ndichida kuchekeresa ndinoti it is fine kana nguva dziripo tinobva taenda kuiStore. Vazhinji vacho vanotoshamisika kuti munhu anongonditi I want an iPhone, can you buy an iPhone for me? Ndobva ndatoti okay it is fine handei kumall. Then ndobva ndatoenda ndobva ndanotengera munhu iPhone nekuda kwekuti ndinenge ndichiziva kuti iPhone iyoyo hauzomboishandisi zvinoenda kure because unenge watofa. Mukoma ndatengera vasikana ava vemuno muSouth Africa maiPhone vakawanda. Saka ndakati ndine uyu anobva kumusha mwoyo wangu wakabva watanga kundirwadza achindiudza maplans ake
uye achindiudza kuti she is the breadwinner. Zvino ndakati ndoita bonde naye ndokubva ndazotora chinyanga chiya, but ndakati ndichida kunoisa chinyanga chiya kusikarudzi kwake. Hei, ndakabva ndanzwa ndichipera power. Ndakati ndakamutarisa kudai ndikabva ndamunzwira tsitsi, ndokubva ndazotora chinyanga chiya ndikabva ndachirongedza. So ndo nyaya yangu iyo yandiinayo. Handizivi kuti mukadzi uyu ndichaita sei naye, because inini ndinofanira kuti ndingoramba ndichingochekeresa chete. Upenyu hwangu ndewe kungochekeresa non-stop, because kana ndikasachekeresa ndinobva ndafa, because upenyu hwangu hwakasopera kudhara. Ndangosarirwa ne1%, only one day to live. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hey, zvimwe zvinhu zvacho so zvinotyisa. Hey, just imagine unenge waenda kusleep over apa munhu anenge achitofunga kuti ndodii, ndomuchekeresa, ndomusiya, ndomuchekeresa. Saka nzi ndakamunzwira tsitsi achindiudza nhamo dzake dzose, but asingandikumbire mari. Mazvinzwa ka ladies, iwe ungoti wangosangana nembinga nhasi, wakutoti hey, ndipo mari, hey, nditengerewo chakati, muchachekeresewa. And this one, she is different. She is just humble. Asingatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section ndo narration yenyaya yavo iyo yavakandipa. Rekedzai tibva tienda panyedu inotevera. Nyedu inotevera ndakaitumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So inini pandakauya kuno kuSouth Africa ndainge ndakatiza chipurisa, because ndainge ndiri mupurisa kuBulawayo. At that time pandakauya kuno kuSouth Africa ndakatiza mudzimai wangu ainge aine pamoviri, ndichitiwo ndiri kutsvakawo zvinoita kuti ndinge ndichizokwanisa kuraramisa mhuri yangu. Saka ndakabva ndazosvikirawo munzvimbo yeRustenburg. Ndakati ndasvikira muRustenburg muya kwainge kusitomborina kana ainge achimbondicheka zvachose nekuda kwekuti ndainge ndisina mari. Saka sezvo ndainge ndine macertificates angu, ndakabva ndazowana basa pamine as a security guard. Saka pavakaona kuti I was once a police officer, vakabva vaona kuti munhu uyu he has so much experience to be a security guard at this mine, ndobva ndatanga kushanda pamine paya. Hey, mukoma, ndakangoti ndatanga kushanda pamine paya, vanhu vachitanga kunzwa kuti ndainge ndava kushanda kumine, vakadzi mukoma vainge vava kuita kuuya kwandiri left, right and center. Mukoma, I was now like the king of Rustenburg. Ndakavachinjanisa vakadzi paRustenburg. Kudzamara manje ndazotanga kudanana neumwe muXhosa. She was very young mukoma and very beautiful, because ndakati ndatanga kudanana naye, she then promised me kuti iye ainge achazondizvarira vana vakawanda. Ndikabva ndati thank you God, kuno ndichaita mukadzi uyo wandainge ndasiya kuBulawayo, ndainge ndisisina kana basa naye. Saka nemuXhosa wangu uyu zvino takabva tazotanga kugara pamba pevabereki vake, because iye ainge asingadi kuti ndinge ndichigara somewhere else. Iye ainge achiti kana ukagara somewhere else shandinokutorerwa. Iye ainge aine weakness yekuchema, aingoti kunyange ndiri kubasa aingotanga kungochema. Ndaizoti kana ndodzoka ndichibva kubasa ndobva ndaona munhu wangu akasuwa, uye zvekare ndaiti kana ndakamutarisa ndotoona kutoti munhu uyu akazvimba maziso, zvinoratidza kuti anenge aswera muswero wese wezuva achichema. Ndaizoti kana ndikamubvunza kuti ko dambudziko chii, aibva azoti ndinotya kuti ndichakutorerwa. Ndobva ndamuvimbisa kuti no matter what haumbofi wakanditorerwa. Saka rudo rwedu mukoma, it was just great. Munhu wangu ndainge ndichimuda, iyewo ainge achindida. Mukoma, mapayday kana my payday ndaita kunakirwa nerudo, because aiti paya kana ndikauya nemari musi wekuti anenge asina kukwanisa kuya kuzonditora, aita kupfugama mukoma. Ndichipinda gate waita kuona munhu akapfugama akavhura door, then ndaiti kana ndapinda mumba munhu aibva atanga kukambaira achikambaira akaita kupfugama, obva auya obva atanga kutaura neni achindinyengerera. Ndobva ndaburitsa mari paya. Nguva taitombotanga tatamba mutambo wedu werudo, envelope isati yatombovhurwa. Saka mazuva acho iwayo mukoma, laki randainge ndakaita kuti unge uchiva security guard uchishandirawo makambani anobhadhara, painge pasingadiwe verification, because pakazotanga kupinda nyaya yekuti unofanira kuti unge uchiverifyiwa. Saka haukwanise kuiwana sira iyoyo
kana uri muforena inongowanikwa nevanhu vanenge vaine zvitupa zvemuno muSouth Africa. Saka ipapo ndakabva ndatadza kushandisa mukana because mari yandaiwana ipapo mukoma. I was one of the senior security officers because I was once a police officer kumusha uko. Saka ndaita kupiwa mari big, but ndikabva ndazotambisa mukana uya. Mukoma ndakasvika pakunakirwa nerudo rwemuXhosa ndokubva ndatengera hanzvadzi yake motikari, ndikabva ndazovakisira vabereki vake imba. Ko iye ndainge ndichimuchengeta sei? Mukoma iye zvaainge oita aiti mazuva aya epayday aibva aenda kurank obva anohaya taxi. Saka aingouya ari iye nataxi driver. Ndaiti ndichibuda kudai mukoma miridzo yaita kurohwa ndichinopinda mukombi muya mukadzi wangu akandimirira. Then taibva taenda kushopping, taiwanzo kuenda kuShoprite tobva tanozadza kombi yaya kuti maku negrocery. Ndizoti kana tasvika pamba vana ambuya vangu ndo vaibva vazotanga kuburutsa magroceries aya. Life was just great mukoma. Nemunhu wangu tainge tichidanana and aiwanzo kuti mapayday semamonth end aya mari painenge iri ti aingoti kana anditora kumaini then aibva aloka gate obva anopa amai vake maki. Amai vake ndaitovanzwa vachiti aiwa mukwasha wangu handidi kuti ange achibuda nekuti kana akabuda anokwanisa kuzobiwa nevavakidzani vangu nekuti vanoninzwira godo. Mwari vakandipa mukwasha anondichengetera mwana wangu, mukwasha anoziva zvaanoita. Ndaibva ndaita kunzwa zenze chairo mukoma, asi hey ndainge ndisingazivi kuti at the end of the day ndainge ndichazorohwa 10 not because ndakati ndatengera hanzvadzi yake motikari zvekare ndavakisira amai vake imba. Munhu uyu akandirwadzisa mukoma, handidi kana kukunyeperai because mazuva acho iwayo mushure mekunge ndabva mukutengera hanzvadzi yake motikari ndakatanga kuona kuti dzimwe movement dzainge dzava kuitika dzainge dziri movement dzemunhu ainge ava kusandida because dzimwe nguva so ndaitoti ndiri kubasa ndikataura naye ndikamuudza kuti hey nhasi ndiri kufunga nezvako ndikuda kumborara usiku hwose ndakaita kukusvinurira ndichingokushandura. Ndaizoti kana ndikasvika kumba ndaibva ndaona munhu anenge akatopfeka jini otopinda zvake mumachira nejini kutomubvunza kuti naiwe ko zvandakuudza kuti nhasi ndiri kukunzwira jinja, aibva ati iwe kubva rini ndaneta apa sikarudzi yako inondikuvadza chibereko kana ndichirwadziwa ndiri kumaperiods pane pawakambonditawo sorry here. Saka taibva tatanga kunetsana paya sezvatainge tisingamboite. Ainge ava kukwanisa kundipindura kunyangwe chikafu mukoma ndaingoti ndikabva kubasa chikafu chinenge chingori mumicrowave ndaiti ndikamuti ko hamuchandipewo chikafu here sezvamaiita kudhara, munhu aibva atobuda obva atoridza tsamwa. Mukoma zvino kubasa kukabva kwazotanga kutaurika nyaya yekuti taifanira kuti tinge tichiita zvimakadhi izvozvo zvesira. Mukoma ndikabva ndatoona kutoti pangu painge pandiperera because ipapo patakaudzwa takabva tazongopiwa due date mukoma half a month, tikabva tanzi anenge asingakwanise kuwanasira basa rainge richazomuperera. Ndikabva ndatoziva kutoti pangu painge pandiperera ndokubva ndatodzingwa basa mukoma. Pandakangodzoka kumba so ndichiudza mukadzi kuti basa kumaini rainge rapera ndo pandakabva ndaona kuti these women they are wicked. Munhu akangonditarisa kudai ndokubva aseka akabva abuda. Ndakarara usiku hwose mukoma ndiri ndega. The following day ndakangoswera ndiri pamba ndikabva ndatoona kutoti vanhu vose vainge vava kundimudhurira. Then hanzvadzi yacho ndopa yakabva yazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka kumwe kwekugara. Ndokubva ndatoona kutoti panapa kana ndikarambirapo panopamba ndinokwanisa kuurawa. Ndokuzotobva kwandakazoitapo pamba ipapo ndichifungidzira kuti zvimwe kuda munhu wangu ainge achazonditevera. Munhu haana kana kumbonditevera mukoma. Saka nanhasi uno ndinonzwa pain. Wanguwo mukadzi handina kana kumbogara ndakamutsvaka uye zvekare kumusha kwacho handina kana kumbogara ndakadzokera. Ndiyo confession yangu. Ndinodawo kungopawo maadvices whether uri muSouth African kana kuti uri muNigerian kana muZimbabwean, whether unobva kupi. Rustenburg yakashata. Uchigara muRustenburg ziva chikonzero icho chakakakuunzamo muRustenburg, otherwise vanokushura mari vakadzi vemuRustenburg. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvekare pane message yandakaforwardirwa ichibva kune umwe muteereri wedu weku African Confessions uyo akanyora iye achiti anobva kuMalawi, achiti ari kuMalawi. Akati iye takasonzwa baba vedu vachinzi vanogarako kuRustenburg. Hanzi baba vedu ava vakasoenda kuSouth Africa a very long time ago
tikanzwa kuti vanogara kuRustenburg. Saka hatizivi kuti baba vedu vachiri vapenyu here kana kuti vakasofa, because takangonzwa zvichinzi vava kugara nemumwe mukadzi kuRustenburg. Hey, zvakangoma zvoveruwe. Please ngatitaure nezvayo nyaya iyi mucomment section. Ndabva ndafunga song iya yaLucky Dube yekuti you left for the city so many years ago and you never come back, even though you had promised that you were going to come back. Kana uine hama yako yakaroverawo kuJoni, please tell us in the comment section. Kana kuti unouyawo ubva wazotiudzawo nyaya yacho kuinbox kwangu.